Leverson Mtemachani Marieta Rakabata. Ari akamangalira anonzi Obey Shonai. Obey Shonai. Obey Shonai pawagara panobhadharwa panonzi pamutanda $35 pfigwa $35. And the HP. Obey Shoniwa urukunzi na Mtemachani wakamitisa mwana wangu hauna chawakabvisa uya kudare utaure nyaya ndio nyaya ipambeni pedare Ndire Mtemachani ndio statement ya manyereza. Yeah, ndio. Duma kurudi chi wewe. Taurisa tinwe tunaweza unadeta naye mzima wangu wacho anauramana naye asi pani zvinozaitika kuti tizoripesa anadii toita kuzivesu munhu yanga akazvitakunyumba saka takazopesanawo pamwedzi akakazoberekwa mwana vakauya kumba kauya muna December akataura ega iye akati nhungu ine 4 months inge mwedzi andatozivawo akataura kuti akati ine 4 months ikawera akagara asi chakazonetsa inini chekuti nhumbu yakazozvarwa mwedzi isati yakwana yakazvarwa muna March 26 March asi ini nhumbu yangu inini yaitesa kunozvarwa muna May ndonyaya yakaita kuti tinopakazotanga nyaya Yanga yabata mwezi. Mindu yanga yabata mwezi. iparasangana muna August. August. So what does it look like from now? Iwe ndio wakaenda kutola mwana mkubwa. Hayo. Akatoa na tete wake. Masisa zimbu kutaure wenye. Taura ijamba mundara. Yazotaurisa vanhu vese vanzo. Nyaya yetika ndekuti mukadzi wamwe ndegara mwandi naye kumba anova mwana waMtemachani akati angaine pamuviri pangu ndikaroti pangu ndozvaitaura nevanhu akauya kumba muna December akagara ndikatomutambira akataureka akati pakauya akaiva ichiti ine 4 months achisvika kumba ndopatamutambira mbagara asi chakazoitika zvakazotanga nyaya ndekuti ndakazozvarwa mwana nguva isati yakwana akazvarwa muna March asi inini nhumbu yangu ndaitaridza kuti mwana anozvarwa muna May Ndio nyaya yacho. Yari kutaura. Murudi. Pamusoro saka iwe mwana uri kuimba kuti mwana haazi wako ane mudzimai ndezviripo Pamzurunguma. Iwo kwavatora ngadzasi kutaura kuti ine nhumbu yemwedzi muna. Iwo wanga ane mazuva mangana wagara naye. ndagara naye Mukadzi iyoyo. Asi wakatiza mwana waMtemachani. Tibva kutaudza kuti ndine mimba yemwedzi muna. akuuya kwakaita akatouya mbva pagara kadari akabva nanitete vake mbatati nenhumbu yaubheni tikati vakatambira vakati zvati zvese bhoo kana wati mwedzi ingwe ikuenda nemwedzi wataura kuti ine 4 months bhouya aiwa zviri kupindirana mbagara asi chakazoitika ndekuti mwana akazozvara nguva isina kukwana asi mwana aritori mwana akasvika
mwana iwo wakatambira iwo pakasunga mwana uyu aita iwo wakamutambira ini mwedzi munai asi kutaura ndine munhumbu yemwedzi muna iwo wangagara naye mazuva mangani kuti utambire mukadzi ane mwedzi muna iwe usingazoti wagara naye 4 months. Ayo zvakaitika munhu adana naye muna August ndopatakasangana kuzoba pese takatorambana tisiyana kare vakatagara tisatodanani pakazouya sisi vakewo nzi apo ndo akazotonera vakaenda chimbira zvinezvekuti akane nhumbu ichi ndo munhu akatanga kutondiudza nezvenhumbu iyo even iye wacho anga asina ndiudzira nenhumbu inini after tasiyana kudaro sisi vake ndo vakatanga kuzondiudza nezvekutanga nhumbu asi kugara wagara naye nepasi ndakagara naye. vamwewo tese tinotaura kuna ane zvekutaura iri mumashure taura saka arikuda kuti nhumbu ikanyari yake yakabata muna August. Saka tikaverenga kubva muna August kusvika 9 months zvichikwana tikuona April. Kubva muna August kusvika April ndoparikwanira 9 months. Ndoparikwanira 9 months. Saka kuti pakava 4 months urikuda kuti nhumbu ndiyo umwe murume here kana kuti aisiya? Papa mwe akwanza kuzvitaura kuti ndiye mwe murume asi nemaitikira zvakaita inini hangu hazvisi kwandiri. asi apa mudzimai wacho unaye Aiwa akasimba ngave wakamudzinga aiwa taitoudzinga akatorera torwa na tete vake na mama ndovaramtora ngotende naye akaudzingwa kana kurambana naye akarambana naye. asi urumuda zvako Kati wangu tomuda taurisa vana vazhinji akurambana naye andarambana naye ukazouda itomuda ari kupi izvozvo aripo kupi mashure ndau yakagara boza ari kuti iye nomusikaya wake vanga vanambana nechekare ndobvazi arikudekuomai akaigamuchira sei iye aitanga arambani boza anga asiri naye saka waya akazobvasa basa ari kuti aziti gawe zvakagara aupindwe pane ane zvekutaura sezvara murude imi murude nii ndiri kuda kuti aripe zvakaita mwana wangu ega kuti iye agare naye asi kuti aisa ini ndinoda kuti aripe zvakaita mwana wangu zvoda kutaura zvoda kutaura ndozvamuri kuda chiri kuti aripe ndapindura zvabvunzwa naachangamira chirega ndipinde mudare zvakanyasonaka kuti ndizotora matanho kuti ndiuise kumutemo handamutora mutemo kuisa maoko angu mai vake uyu ndo vakafona kumba kushomonge mwana asununguka taedzana bhosi idhuwe takangosiya pamutupo kuti iwo imoyo ine ndiri mbizi handiti asi taigara kwese tairespectana mukoma nevana namaiguru maiguru ndo akafona kwandiri bamunini kuno mwana asununguka maiguru asununguka zvakanaka hapana kana problem zvikanzi hapana kana ndakati aiwa vanochisikana vanonetsa pamwe mwana unozonzwa kuti arohana nesi kumagadzirwa idzi taura kunundu ndiani anzi aiwa bamunini hapana dambudziko. After that akagara kuchipatara ikoko zvikare mazuva 3 ndobva achizobva achiuya kumba kunzwa kwandikati ndakatonzwa kuti uyu akatosvika ndiye akatumidza zita remwana iye kuti anonzi Spears zita rababa wake
akumba uku ndokwainzi kwakaita nyaya kumba uku. Ndichitaura ndiri panapa, mukoma baba wake uyu handina problem naye. Ndaifunga kuti ivo maiguru vauya ndovangada kuti tifesane, munoda tinzwanani semafonera vakanda tichitaura tese. Zvamuri kuti mimi mwana auya uku muri kuti ari kuyamba kuyamwa, mimi maona kuti pane here chivanhu chingada kuitwa. Zvikanzi aiwa ndangoti pamini mutumire vana tete vakauya nemwana tionesane kuti toita sei kana zvinhu zvakadai. Vasikana vakaenda naye vakanga vasipo padhuze, ndobva ndatumira tete varipo. Mai vacho vakati pari kunzi pakadaro panogona pasinomira zvakanaka. Ndakati aiwa pachikama chedu endai, kunyange pasina chiripo, endai munoona mwana. Vasvikako mukomana kana achindipupurira zvinhu izvozvo namai ndo vakanga vachikurukura nyaya iyi. Pakazodedzwa tete hanzvadzi yababa vavo ndo vakauya kuzuru, pakapinda nyaya nehanzvadzi yangu iri kumashure. Zvikanzi mwana yekuramba kwari kuita kuyamwa asi mwana wepano. Saka inini mubvunzo wangu wandikapindura pahama dzakauya nemwana ndakati hongu kurwadziwa nemashoko anga achisanangurwa kuti mwana waida kumwa mushonga nekuti ari kupomerwa kuti mwana uyu hasi wake asina kuipa. Ndakatora matano kuti nditumire mumwe munhu mukuru aende ikoko. Ndaona mhuri yauya, zviri kufamba sei asi kunyatsonzwisisa kuuya kwaita mhuri. Vakasvika mukoma wangu wasipo vamangu paina mai, hapana zvakatsanangurwa zvandikabata. Ndobva adzokera futi. Ndakati aiwa kana vakupindurai kuti ine hapana zvandiri kuziva nenyaya yemwana uyu, vaviri ndo vanozivana, mavago munhu mukuru vangadai vakupindura vagara pasi nemukomana. Angadai akaramba iti first musikana achiuya kuti nhumbu yaisi yangu. Saka imimi kana mapedza nyaya dzenyu matsanangurirana, muvaudze kuti ndakuchitora matano ndiendise kumutemo. Ndabva ikoko tichanyorana agreement pamberi pematare dzimhosva toenda kudn test. Tabva ipapo. Asi nenyaya yekuti wakapinda nemwana wangu mumba, either ndiwe wakamboora wakamubvisa umhandara, uchaita izvozvo nezvandaitarisira pamwana wangu kuti zvakadai because akaenda musi wa15 December. Pesa apa hatitoziva kuti iye airara mukisheni here kana kuti airarawo. Handiti zvari kutsanangura kuti inini mwana wangu uyu ndandaramba napesa apa, asi ndakazotora mukana wekubvunza mwanasikana achataura nyaya yacho futa. Zvakaitikira kupi zvinhu izvi? Zvakaitikira kumba kwangu, ini ndakabata kumba kwangu, kupinda mumba mangu uyu, kumpinda kumba kwangu aiuya parivanziso achiita izvozvo. Mushure mokunge aitombotora futi mwana achienda naye ikoko vachinyepedzera kuti varikuita zvemenyu zvechikoro. Zvavari kutoziva kuti baba vari kumashure kuti mwana akatosvika shuwa kumba vachiita zvechikoro. Ini ndiri kubhirivha kuti mwana wangu harisi dofo rokuti ringatoti nerekuti zvakati atori nenyaya dzake. Saka ndo nyaya yandati mambo mundinzwire mukomana uyu kuti inini hatifanira kupesana panyaya yeukama hwedu nekubuda kwevana. Mwana wangu hatifanira kupesana, asi yenge abude pachena kuti aiwa ini handizive, ine handipindi nemwana mugubhesi, iye ndiye ari kutoziva kuti ere yake ipapi akamuona akadai here. Kana ini ndiri kuziva kuti ndiye nenyaya yekuti akatambira mwana wangu. Saka anofanira kuita zvaakatambira. Regai ndibvunze mubvunzo mukomana. Ichokwadi chiri kutaura zvira kuti iwe wauya kumba uchitora mwana wakumba kwako uchirara kumba kwako. Panyaya yekurarama kwavo. Wairara kumba kwako? Ati kamwe chete kawani. Asi uri kubvuma ko kuti wakarara kumba kwako. Saka musikana uyu paakauya kumba kwako iwo uchiti musikana asundi auya kumba kwako, wanomubvunza here kuti musikana nhumbu yauri kuti ndiyangu ine mwedzi mukana? Nhumbu achiuya yakatotsanangurwa imwe baba ande mugara ndava mugara pasera. Mudare amusidzi wenyaya. Iwe musikana yo hatisaziva mune zvinhu zvazvo uya
wakasangana nemukomana wakanga kupi ndopakabata pambiri rini July icho kadiri chitira musikana kuti muna July izauta muna July ana amwandisi kuziziva taurisa kuti azvikaisira izauta muna July nasokuziziva mangoedza muna August mana akasangana naye wakuchinja madate nokuti kumusikana kuti akuramba pamusoro makurukota zvakaitika ndezvekuti ndasangana nemukomana uyu inini anoziva kuti mimba inogezera iye akatadza kurizena mufirst day randikamuudza kuti ndine pamuviri muna September nokuti ndiwo mwedzi wandikajamba kugeza September ndikadzoka kwaari chero tanga tasiyana kuti ndine pamuviri pako angadai akaramba kuti pamuviri hapasi pangu at first nokuti ndanga ne 2 good months ndisina kubvira ndasangana naye mukomana andamuzivisa kuti ndine pamuviri akati uya uone kumba kwamago kune dzimba dziri muroad asi pedo haupazive ende zveshuwa musi muroad pamba pavo ndikabva kumba kwedu ndichiti ndikuenda kumasports asi ndakasvika tikasvika pamba pavo baba vake varipo tikagara tikazosunga tienda kumasports kunyepesa nguva yakamuone anga musikanero saka kuti chii musikana mukomana uyo musikana kuti mukomana wati iwewe muna September ndipo kwakamuudza kuti ndane pamiri asi kusangana makasangana muna July August September wanga wane 2 months wajamba ndipo wakazotaurira mukomana kuti ndajamba asi pamukadanana apa mangodanana nokuraramisira chete ndokupesana ndokuparadza ndokurambana here kana kuti maifambidzana taitodanana ndira ini nangu kuchikoro ndaitoti handite zvekuperekedzwa murodhi nevangu handite zve akauya kumba at first ane friend yake ndobva arara second ndobva arara third ndopatikazosangana tasangana kudaro aida kungoramba achingorara neni ini nangu ndava ndati handizvikundi da kuita zvemabhuku angu ndinyore ndokusiyana kwatikaita saka wakazotera kumba kwemukomana kuzotizira waziva kuti wane pamiri taidzidza tese handina kuenda kumukomana iti first ndinoti ndine pamuviri ndakatomuudza kuti ndine nhumbu yako akamboti anhumbu ndobva ndatoti ndine nhumbu yako pandikaenda kumba kwawe vapa ndikagara kumba kwedu September October yeye baba vangu vakaona mameseji mufoni mavo achibva kwaari enhumbu ndikarohwa ndikatodzoka kwaari ndikati ndaroherwa iwewe ndikagara October ndikatanga kunyora maexams muna November ndikanyora maexams ndikabva kuno ndikaenda kukarowe ndikadzoka ndopamba nasisi vangu tichitotaura tese audio itorimo mufoni imwe yacho yekutoti tanaka ngatidzokeranei hazviiti kuti ugare kumba kwedu isusu takarambana audio yacho irimo haisati yadhilitwa namasi uri tichinguvana zvekutaura tanaka zvinhu ari kutaura ichokwadi zvekuti anzi ndakamuudza kuti ngatidzokeranei hazviti uye kumba kwedu takarambana ichokwadi and zvaisaitawo kuti munhu auye kumba kwedu ndichiziva kuti munhu andakarambana naye zvasingatoiti usiri atidzokera saka maitokana madzokerani muzodi asi inini mwedzi yaindiudza nhumbu ininika zvisakuita zvokuti anzira asana muna July kana chika anobvira ndiudza izvozvo ini madhesi andiuziva munhu ndakasangana naye wandai zvinhu ndakasangana naye kana katuka nakatrika ndegona kurasika kuti pamuti arasika kuverenga madhesi kana kuti chii asi handizvo mambo mwana wenyu uyu ari kutsika-tsika ari kuramba mwedzi yekuti mwana uyu mwedzi ari kutaura yakapesana neyandoziva but maonero andiri kuzviita mukomana uyu ndiye muridzi wenyu pane vamwe vada kutaura here nyaya rekaiti mbuu pamusoro
zonza akadesa magara vakaita iwe mukubara kuda mudzimai we amai muda mumwe taura ivo ndiri baba womukomana saka pane mashoko mamwe aakandiudza iye achiti izvo kune munhu ari kufona achiti obhei wachinga here kuchengeta mwana wangu mufoni make izvozvo zvinotaurwa nemubaba here kandi zvaaida kuti zvitaurwe nemuridzi iye ndiakatidza haasi kuzvitaura izvozvo haasi kuzvitaura taura zvenyamutima pamusoro sangamira nakuruko nini zvinotinetsa panyaya yehama dzedu idzi ndeyekuti vagarisana nemwana wedu uyu vanotambira vachibvuma nokuziva kuti mwana wavo ane zvaakaita mwana wedu nokuzosvika kutosununguka kutopanana zita rasekuru papamberi apo pakuitika kuti nyaya izvozvo zita rari kudaidzwawo zita rasekuru saka anodaidza zita rasekuru pamwana webongo zviri kumbofamba sei pane mumwe taura izveya ini ndinitete musikana ndingatanga mutora mwana mukomana akati mukadzi handisi kumuda ngabve panokuda kurora mukadzi wangu handinaidana nemwana wasisi vangu idini seke ndigonea sitaundo yadana nachidana nekuyani kumwe ndokuramba vakaita kuyadana wasisi vangu ndoparamba mukadzi akati handichada mukadzi takuya mwana mutete vake vakamubvudza kuti washinga here mukadzi wauchadei akati ni mukadzi handichada katosunungura hanya kuti ndaitire zvako nokuvaziva papodesi ndaakagara kuchipatara asikadye chikafu achishaudwa nevabereki namai vake komana vachiti asi mwana wofana kuchengesa mhindisikepo asingatodye chikafu mwana ndichisvika akatanga kuchema ini ndakabva ndatanga kuchema nokurwadziwa semunhu ndakatakura 9 months ndipo ndikatakura mwana wandaziva ndikati handekumba wangapeni uri kana zvino zvona takutambe preparation yange katengewa mwana achizvarwa amai vakabvisa preparation mumba make maerera mwana wadzodzi yangu nehembe dzangakatengewa vari pamusha vakabvisa mamusina preparation makasiwa zvinhu zvakana zvakapfekwa kudhura nemumwe mwana preparation takanotenga unotenga kumashopu epakajekachi kuti mwana unoende dzokupfeka tichienda kumba vese varikutaura Pane munhu. varikutaura vese vanhu vainterested kukati vakutaure vanhu vasiri mumhuri yake ndetimbonzwa ndiri kundinetsa iwo mukomana uri kutaura kuti mukadzi wakagara naye chauri kuramba mwana here kana kuti uri kuramba mukadzi ipapo ndo pari kundinetsa kwamuri upa waigara nemukadzi waiti uri kuda kumudichi dai akasvika mwedzi yangu inini dai akabarwa naMei vadai vasina zvise zvokuitika ndo pane nhau yauri kubvunzwa kuti iwe wakazotambira sei mukadzi uziva kuti mukadzi waita mimba mazuva anokagara naye asi ndiwe kuti mukadzi akaite mimba pavakauya vanongoita zvokuti nhumbi ine 6 months and 5 months vakaita nhumbi ine 4 months endo madhezi andaiziva ndokutambira wandakaita munhu asi nefambawo nguva mwana akazobarwa nguva isina kukwana saka pai uri kuramba mwana here kana kuti uri kuramba mwana kuti mwana asi wako akusekerendariaumbobuda komana naye mukomana wayo mukomana wangu iwe iwe unotoziziva zvakuti ukatora munhu imosa iwe unenge uziziva kuti mumbire bata nemazvamakana kuona kwako iwe mumbire chero SJ ramanangosangana saka iwe chausiri kuda wata wasi kuda kana iwe kuziva kuti uzogarara nemwana wemunhu unokuziziva ke saka ndopa nenyaya yaona kuti rambomwana musetete kutora mwana wemunhu wati mukadzi uri muda here taura zvakanaka mukadzi uri muda here kumusikana uri kuda muda
Kumwana wamukapa zita munozombi. Iwe makapa zita rasekura kumwana. Makuita sei? Zvese kuti zvanzi kuti ndakapa mwana chero iye cheche yangu na kutaura ipapo. Asi ndakataura zita iroro. Akapiwa nani? Andizivewo zvitondishamisa kuti hanzi akapiwa zita rababa vangu. Zvinhu zvitondishamisa takatozigawo izvezvi. Ndaikonzwa zvitauro nevanhu asi hanzi panotozviziva kuti hanzi akapirwa ari kuchipatara hanzi ndakatomupa ndochipatara ari pachiri kuchipatara hazvisi. Chero iye cheche angwanisa ndipokorerawo ipapo chii ndisina kampa mwana ezita iroro. Saka mukadzi wako unopera mukadzi wako rumuda iwe murume wako rumuda mambo vanhu vari kudanana Shama, hatiambe tichitendera nyaya yakatopera kudhara. Iyo shamwari yokuda mukadzi wako atezwa vatoda kuti uvaroore hausi kuroora mwana uri kuroora mukadzi ndizvauri kuita. Saka iwewe panapa kana iwe uchibvuma kuti mukadzi wakagara naye semurume nemukadzi une obligation yekuti unofanira kubhadhara unoziva kugarire munhu haugarire mwana womunhu fanike handiti unoziva kuti kana ukatora hore munzira chaimo unobhadhara usikiwo. Saka apa iwewo wakatogara nemusikana wekuti mukadzi utire mukadzi nemurume. Saka baba vanochaja zvavanoida kuti iwe uroore. So nyaya iripo ndeyekuti iwe chiroora mwana mukadzi wako. Iyi nyaya yemwana imwe kana maakuda kuti uzoona kuti shuwa mwana haasi wangu moita sema-DNA usvika pokuti uzoziva kuti shuwa mwana haasi wangu haugoni kuzviramba naso uzi mukadzi ndiwako. Saka haisi nyaya. Iwewe nemukadzi wako muri kudanana ende munagara panjaka pakunobhadhara matezva wezindokama we. So imatezva remakachadya chii mukwacha we. Handina vakauya netsvagirai kuno akangouya netsvagirai kuno ndobva adzokera. Tsvagirai kuno vabereki vake vari kupo Varipo. baba tsvagire kuno kana achienda kuna atezva inoti kudi akavata kuisa mwana saka isi angono kuti zvotirenero kuti tsvagirei kuno inoreva kuti kudii patakaendisa tsvagire kuno imhosva inoreva kuti tabvuma inoreva kuti tabvuma kuti ndisine mwana wedu. So kana makati mabvuma kuti ndine mwana, the next thing zvaapamuri pakati penyu sezvokutaura vanoti vada kuroorana zvaapakati penyu nachishasha kuti muchiroorera mwana wenyu mukadzi wake waari kuda. Asi zvatitaura panapa tikutaura zvinhu zvakanaka. Mumba menyu muringe muri kubvira moto iwo shamari iwo unenge uri kutaurwa nevamwe vanhu mazive kutaura. Saka kubva nhasi hatitarisire kuti mutauro kunzwa musikana wati ndinomudasitireki murume wangu iwo wabvuma mudare muri kuti unomuda murume wako. Iyi zvinhu zvikamuraturika siyani nazvo chimboende kunogara semurume nemukadzi. Tezvara wako vanofanira kutendera kuti ende kugara nemurume nemukadzi. Iye zvino izvi wakabvisatsvagirei kuno mutema hautendere kuti uyu mukadzi wako adzokere kumusha kwababa wake iwe wakabvisatsvagirei kuno hausati waroora hausati wakuzikaniwa senda unaita zvokuti uzikaniwe pamusha pacho. So imi tezvara mabude chii kuda munhu ndivija kana iri mari kana iri mari ndoda 600 that's right. Wazunza here chama ndozvikuda tezva iwewe kubva nhasi kusvika mwedzi unouperi unofanira kungowabvisa chimwe chechimwe chinhu but damage ndo rinoita kuti uzotaurwa kuti takuda rusambuwe andowazvinza. So ukabvisa damage wakutanga kutaura natezva rako kufambidzana nzira inofanira kufambiwa nayo. So unogona kuibvisa rini une chinhu here inopinda muna tezva baba womukomana mune chii chamunogona kupa kwaatezvara kumwana wenyu sarini mwedzi unouya zvarini mwedzi unouya ndijuni tanda date kupera kwajuni which is 30 panopera june
munofanira kunge maita zvimwe zvinhu zvinofanira kuitika. So munofanira kubvisa pakati pazvo zviviri, hanzi mombe kana kuti mari. Munofanira kubvisa chimwe chezvimwe zvinhu kuenda kunopa mukadzi uno. But imatezva uyu mukamupa nguva kuna uyu mwana wenyu achigara kumba kwenyu, mukamupa nguva kuna agara ega, anotora mumwe mukadzi. Mukabata mwana uyu anotora mumwe mukadzi. Saka mwana wenyu anga agara atizira kugara kumurume, musiye agare kumusha kumurume wake. Kusvika vabhadhara zvari kubhadhara kwefambidzana. Nokuninzwa? Taurai. Kandaura maita nyaya ndepekuti chezvava vati vakaudzwa nemwana wavo kuti kuri kwaita foni. Asi zvenyu. Izvozvo ndezvavaviri apa, asi zvenyu. Ndozvandataura ndikati iwe mukomana kuswa mazwi kamwe nevamwe vanhu. Saka muri kumaadhivhaisa nenzira isiri ndiyo. Musiya vake imba yake. Vari kudana vanhu vaviri apa. Kwemi mukamubvisa musikana yapumba wake, mukazoona amwe nomusikana kusango. Kana kuti mwana wenyu ane imwe nhumbu, munoiti chii yeuyu? Kana kuti yeumwe munhu pasai, munoiti chii? Vana vadiki apa. Saka vadiki vasiye vanagara vese. Izvo ramutadzisa hasi dzenyu izvo, vasiye vana vadiki vanagara vese. Iwe mukomana unofanira unotaura nababa wako, alright, mene mbotaura mbichana chivanhu chenyu munhu matema. Mudiki uyu mwana uyu kana achiroora mumusha, ari kuroorera baba naamai, haasi kuzviroorera mwana kana achiroora mukadzi. So kana auya mumusha, baba ndiye mawedzera mhuri. Ndozvinoshanda nyuma ane mumwe mwanasikana wamanga musina. Venyu vasikana vakaenda kuno vamwe kai, vakanovaka musha kwavakaenda. Uyo akuvaka wenyu musha kuti ukure. Izvo mukati zvazvo zvomukati zvokuitika izvo, ndiye munoumbiridza kuti zvigadzirike. Ndimi uyu naiye vari vaviri ava vanofanira kugarisana. Ndivanoungwa kuti vagarisana. Ivo vaviri ava. Kana atete, imi atete maichema musodzi, maifanira kugadzirisa muzopi renyu ari kumusha kwenyu uko asati atohwa neuyu. Zvimwe zvakutaurika izvo zvazvakaitika mukati menzvimbo, kuti ngaagadzirisiwe ari kumusha kwenyu. Kana ane zvaakakanganisa, ngaataure nemimi. Agadzire noti nana baba, asi basa ravo. So ava vari vaviri vasiye vanagara vesa. Haikona kutora mwana kuenda kumba kwenyu sekuru uyu. Mukamendesa kumba kwenyu zvikaitika zvandikutaura apa izvi. Zvinesvika pasisingafaniri kusvika. Mawanzo vachitaura moti kudanana. Imende munafosa chete. Tataura kudhara vadhetera apo rekuti vanokupai mombe yenyu, mombe dzenyu kana kuti mari yavo, mari yenyu. Mari hairi yekuti inofanira kuuya musi wa30. Imatezva. Mari haifanira kuti inoya musi wa30. Inoyapa muri kuiwana pakati pa30. Kuroora hakuna kuti zvanzi ndatadza kuunganidza mari. Mari haiunganidzike, mari yetsvagirwa. Saka imi munofanira kuratidza kuti pane zvamunoda kuita kuzvinhu zvacho. Mukatadza kuunza, eni kuverengere zviri panapa. Section 18. Panapa pari kunzi enforcement of the local chief, local court judgment. Ndinoda kuti muzovataura zvishona. Right. Section 18 of the Act deals with the enforcement of local court judgment. A party whose judgment remains unsatisfied after the court's stipulated period of payment may request the clerk of court to issue a writ of execution against the property. Zvazvikureva kuti kana patugwa mutongo wokuti munhu anofanira kubhadhara kuna nhengi, zvapigwa zuva rokubhadhara. Kana pakasabhadharwa, munyori wedare anokunyorerai samanisi rinopa masimba ekuti imini mutore hweproperty inofambirana neukuru hwemari yakachadwa iya kuti ibhadhare nyaya yake. A right of execution is a court order to the messenger of court authorizing him to enforce a judgment by levying
on the property or a judgment credit. ndo panotorwa zvinhu namessenger of court kumba kwenyu zvine value yemari yakachajiwa zvotengeswa kuti zvibhadhare mari iyoyo iri kudiwa. Ndosaka ndakubvunze madate. Saka apa zvikurehwa apa zvokuti tikasvika musi wa30 pasina chamaita, messenger of court akuuya kumba kwenyu kuzotora mombe, kuzotora ngoro, zvaanoona kuti izvi kana tikati zvidanidzira kuti munhu yautore zvinhu izvi anotipa mari inofambirana ne$600 yainogwa pano. Saka beyond kuti ndo zvichaitika pazuva ramakwai avo musataure mega uko kana tiri mudare tikakunzwai munobhadhara faini. Haisina nyaya tapedza. Munotaura mambo wapedzere wati zvatovhara. Kumadai mataura panguva yanga mupuwa mukana. Tapedza manono. Dai mataura panguva yanga mupuwa mukana. Right. Ngawasimuke zvavako. Nyaya iri papa ndeyekuti sekuru mari yenyu makuiwane pava nomupururu imusumukai sekuru mavina nyaya kompururuka sekuru uyani papa muchiita mupururu nyaya yenyu mazezesi dzazara takuenda panyaya